Pamusoro edare ndava nenyaya iri paitem 5 case number 167 of 26 iri nhau yakamhangarwa natinomudaishe akabatana naTendai Mushaninga Fungai tinodaishe Mushaninga naFungai Mushaninga vachimhangarira Ashton Mazhindu pamwe chete panyaya imwe chete vari kumhangarira zveElizabeth Mazhindu, asi nhau yacho iri nhau yeRora damage claim for Chantel Mushaninga vanobva munyama yaro village Shawasha. Ndio nhau yandoya nayo mudare. Ndichakumbirawo vamhangari vanoti tinomudaishe naFungai vasimudze maoko erudyi votedzera zvandada kutaura mumashure. Kana Fungai chete. Ini Fungai Mushaninga. Mwachari. Enda basi. Ini Fungai Mushaninga. Tinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chizeroko pasi. Ndoyo kuna vakamhangarirwa Ashton Mazhindu naElizabeth Mazhindu. Simudzai maoko erudyi motedzera zvandada kutaura mashure. Pandichati Ashton Elizabeth munotaurwa zita renyu. Ini Ashton Mazhindu. Ini Ashton Mazhindu. Elizabeth Mazhindu. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Zvakanaka ichisa maoko pasi. Ndokumbira kuziva kuti Chantel Mushaninga ari papi? Ndakukumbirawo mumhan'ari Fungai Mushaninga uzivisewo dare muchidimbo wakagara pasi chasakisa kuti ungochimhan'arira Ashton Mazhindu naElizabeth Mazhindu. Ashton Mazhindu akatora hanzvadzi yangu achiita ada kugara nayo achibva anoisiya iri yega yakasvitakura yapadhuzo raunobva nanhasi asitataura nayo asi amai vacho vaitaura kuti hanzvadzi yangu asi vakati ndorava siku Zvakaitika gore ripi? Zvane 2 months kubva kwakazvarwa mwana ndopakatanga nyaya dzese. Mwana wacho ariko vasati vatomuona. Mwana akazvarwa rini? Ane 3 months. 1 month. Chantel Mushaninga ndokumbira kuti utsanangurire dare zvizere maitikiro akaita nhau yenyu pakati pako naAshton Mazhindu kusvika pari nhasi. Chii chakatora nzvimbo? Ndakatizira muna November. Wakatizira Ashton? Muna November? Alright. Baba macho vanondiramba vachiti mama wangu ine vakadanana nemurume wavo saka vakwanise kugarisana neni nekuti mama wangu nemureda murume wavo. Takadzokera kumba Ashton bazoya mangwana acho kumba achitaura kuti ari kuuya kuzonditora nditsvagira kwekugara. Bazoya achinditora muna December ndikatanga kugara kuti amafuri ndopaakantsvaga imba. Muna March ndopaakauya ndibva $100 achiti ndiye preparation. Ndamuita mari yawandipa ite sei haikwani. Akati ndizati amene zvaaitaura kuti ye mari yapafiri ndidii ndichakutumira. Haanozombotumira saka pere papa haanozombondifonera zvikana. Anga asingatauri nini. Saka ndazotorwa nadziso vangu kozanga asinosiya mari chikafu nemari yerenji. Endo zvangu akudiwo mari yavo. Ndokuchina risino mari yacho. Ndibhadhara. Ashton Mazhindu ukunzwa nhau yauri kupomerwa wakatora Chantel wamupa pamwiri
ane pamwiri ukazono akakutizira ukamutsvagira pekunogara ukangomupa $100 ndokungomusiwa achitamburawo nenhumbu yako unoti tinazvo. zvakaitika ndezvekuti muna March mashina makutaura kuti ndakamusira $100. Ndakabva kubasa ndakauya kumba ndikabhadhara rent tikatenga chimwe chikafu then ndabva ndamupa mari yepreparation zvishuwa akataura haikwani preparation izvi ndikatomuudza kuti mari yangu inge yakafreeze ipapo maziga anga akafreeze then maUS ndakwanisa kuti ndibudise imwe mari because ndinenge mari yaibatwa paloni saka ndakwanisa kupa $100 pandaenda kubasa zine pandikaenda kubasa ndabva kumanyana ndichienda kugweru kubasa ndabva kugweru vandaenda kuchiredza saka pandikaenda kuchiredza ndakutakura foni saka ndakati almost week ndiri kubasa ndisingatowanike pafoni madheza zvinewo nyange kumba ndetotsvagwa ndetotsvaga ndisingawanike pafoni ndandiri kubasa ndandiri kuchiredza then ndibva ndazodzoka kubasa saka pandakadzoka kubasa ndo pandakaona mameseji anga asendwa nasisi vake ekuti tatura mwana kumba hakuna chikafu hakuna zvinhu hakuna bhadhara rent ndotatora taenda naye ndopandakadzoka kumba zvisine mama akaudzwa nyaya mama akabva andibata kuti kuyo ndanzwa kuti hausubhadhara rent kuswedza mukadzi nenzara chii chikunetsa mama ndopandakavatsanangura kuti ndaita dambudziko remari hasi kubatana mama vakwasa ndibasa remari vandibatsira nayo vandipa mari yokuti ndibhadhara rent nechikafu ndotenga chikafu saka ini ndakaona kuti nesituation yandinayo panyaya yepei mari kuti ndirambe ndichiroja kudhamafosi kana kuti ngungwa chada kuroja pada kubudiswa mari because ndaibhadhara $80 rent saka ndakaona kuti ndaramba ndichidabhadhara rent ndakutenga chikafu mari dzangu hadzisi kubatana sezvo ushanda angatotora kudhara pandakazodzoka kubasa angatotora ndopandakapiwa mari namama ndikaenda kudhamafosi ndikasiya ndabhadhara rent kuna landlord yacho ndasiya zvinhu zvichikuzinza zvinotakura mama akazotipa mari kuti zvinhu zvitakura zvibve kudhamafosi taona kukata futi macost because mari ndandisina panguva yacho iyoyo next month yazongosvika rent ndichidiwa mari ndisina saka ari kudaro shandi asati azvara mwana ndandiri kubasa madhesi acho naiyayo pakazozvara mai ndada kutouya kushawasha kuti ndizoona mwana but ndopabuda marumazi ekuti ndaudzwa nzanzi wakamirira kushawasha nehanzvadzi dzacho kumirirwa unzoita sei watanga kutsanangura muna March but shantiyo watanga kutsanangura kubva paakakutizira hauna kutaura kwesego communication nezurongwa usina foni ataura alright kuti tangire paatangira nyaya ani matitanga kubve kutanga ndizvozvo kuti ndakatangira muna March ka pakanditizira shandi zvishuwa mai vakati kuti handikwanisi kuti iwe muroro wako mukadzi wako gare panapa nyaya dzakamboitika mashure dzadhedi namai vashandi ambuya saka vakati havakwanisi kuti vatambire murora vagare naye vanotarisana sena namai vashandi ndizvo zvakamboitika kudhara then ndakati mama it's okay zvamataura ndazvinzwa ndichatora mukadzi ndinogara naye ndatora mukadzi ndatora mukadzi muna December ndikazomtora ndatakagara naye muna December January February March ndopanenge paakazotora muna March ndopaakazotora mushure mekunge ndakandisipo nditadza kubhadhara ndandisipo ndandiri kubasa ipapo ndizvozvo inzwa nacho Mai Elizabeth Mazhindu ndofunga mukunzwa kutsanangura kuri kuitwa nemhosva yamuri kupomerwa yekuti maita kuti imba itadze kuvakika munoti kudini nazvo kudai pamusoro yemurego pamusoro yemakurukotesa ari muno mwana aifambidzana zvishuwa naShandiro vachifambidzana kudaro naShandiro
ini naamai vake namai vane vamai vemukadzi 2010 ndo pavaifambidzana nemurume wangu. Ini ndokutaurira mwana kuti ini handikwanisi kuzoti ndiitire shantiro utsinga kana auya, mama madii kusiyana pachiri padhuze nekuti ndiwo nyaya dziripo, mai baba vako vanotoenda ikoko. Saka tinozotarisana sei? Tinenge tana asevere here pakadai, vanouya pamba pangu vachiti vari kuenda kupi. Sevana vadikiwo vakanga vapindwa nerudo. Pasvika iye wangu murume ndichimuudza titsura mwana kuti asiye pasati paane mhosva. Asi pakazoita mhosva yauya, ndakati handikurambanise mwanangu nemunhu wako wawada, asi ende munotsvaga zvenyu pekugara, nekuti handigoni kuti ndizopa mhosva pana shandiro asina chaanoziva ndichimuabhusa pano ndichifunga zvandaitwa namai vake. Nekuti inini murume wangu aipinda mumba kunze kweedza everyday achitaura kuti ndiri kubva kwaamai Shami nemuromo wake. Everyday achitaura kuti ndikadenza sisi vangu avari mubvore kuti vauye vazotigadzirisa. Ndikaudza hama dzake musha vanozviziva. Iye nhasi tanga chifanirwa kuya naye kuti azotaura nyaya iyoyo kuti ndo yakandikonesa inini kuti nditambire Murora. Handina kuti handidi Murora ndinomuda, asi ndinozotarisana sei nenyaya yakadai. Akabva pamba nezuro ari kutotsvagiwa izvozvo, akati nyaya inondinyadzisa, ari kutsvagiwa hatisi kutoziva kuti akaenda kupi anova murume wangu. Nekuti hama dzange dzati enda unotaura nyaya yako pachena sezvo nyaya yako uri kuibvuma. Saka ari kushayikwa murume wangu wacho. Ndapedza hangu ngitoti ndo zvakakonzi inini zvadaro. Ndakazonzwa kuti mwana hakuna rent, hakuna chikafu. Ndakarwadziwa, ndakati inini kodai angari wangu Shantiro, ndakamhanya ndikatsvaga mari yerent ndikamupa mwana, ndikapa Murorawo kuti abetserekane. Zvikanzi hana sisi vacho Murora atouya taanaye. Ndikati hazvina mhosva, mari yechikafu iyi ndo pandawanawo inini. Tagara kudaro, tagara takanzwa kuti Murora abetsereka. Ndakanotsvagawo zvandakatsvagawo zvemakurukutu tichigadzirira kuenda. Ndo pakabuda nhau yekuthreatenwa. Vanova hanzvadzi yacho akatanga kundituka. Ndikati ko inini mhosva yangu ndeyei? Mhosva ndeyemukomana, ndiane sarudzo dzake. Ini chero ndakati Murora handidi, uye achida mukadzi wake, handina zvandinokwanisa kuita. Bvunzei muridzi wemhosva. Ndapedza hangu Mureo. Vadare, kana mune zvimwe zvamungada kuziva makasununguka kunge muchibvunza. Chekutanga panhau iyi Shanti wataura takatizira muna November. Ipapo pane mhosva isingaiti. Akatobvunzwa nevabereki kuti kuwauya muna November sei. Handizive kuti munotizisa mwana muna November kuti zviite sei. Ipapo pane mhosva. Mhosva iripo tichanzwa kuti kudaro yamunoita sei nekuti hamugoni kutizisa mwana nguva iyo. Tichienda tinoda nyaya iri kubata amai vari muno. Munoti chine nyaya yamatobvunzwa yamuri kupomerwa. Pamusoro yemukuru wangu, pamusoro yevadare, ndine kupomerwa mhosva. Asi kamhosva kana iripo munhu kana wabata munhu unomhanya rakasi. Ivo vaiziva sei kuti murume wavo ari kuenda kumba kwangu, ari kubva kumba mama achienda kumba kwangu, vaidi kutera vosvomubata yared handed ndinaye. Vakauya amai ava 2010. Ino vakadzi tu imivika imimi muende yenyu mombemu vaende yenyu mombemu nokuti muri kutadza kukura. Nyaya yatakungatira pana painyaya yenyu here kuti inyaya yevana. Saka nyaya dzenyu dzamakaitirana kumashure uko dziri kuuya kuzodii munomudai? Dziri kuuya kuzodii nyaya dzenyu dzamakaitirana kumashure? Kana muine zvigumbu zvenyu matadza kutsvaka pamwe pokuzvikurukura? Nyaya yatawira kudare inyaya yei panapa?
inyaya yemwana. Saka zvigumbu zvenyu imimi ndozvamada kushandisa kuti zviudze vana mararamiro avo. Saka tokuuraya eka imimi touraya vana vosara kugara zvakanaka. Ndizvo nokuti ndimuroma makutoudza vana kuti unorarama zvanoda ini namai vako. Zvikuuya papi Murehwa pamusoro emurehwa. Ini ndakati handiri kunyora endai munodi munogarisana kudanana kwamunoita. basa ramai papa nderei? Muromo iwoyo wokutanza handikwanisa kugara ndimuroora uri kuuya papa ndewenyero. Haasi wangu murehwa. Asi ndaiti pakaitika dambudziko ini naamai vacho tisingataudzani. Vaneinazvo vana ava vana havaneinazvo apa zvamakaitirana imimi naamai vauyu vaneinazvo. Vana ava ndo vakuchitonga dzenyu nemurume wenyu, ndo vamakuchishandisa kuti mwana uya uite shamhu ndikushandise kurova baba wako. Ndo zvinoitwa. Kamuda kurovana nemurume wenyu ende munorwa nemurume wenyu. Mambo aripo munoranga murume wenyu nenzira dzakakodzera dzenyu imimi nechigumbu chenyu nemurume wenyu. Mocheneswa mega, mobata dzenyu mega. Idzi dzemuroora auya mumba idzo mobata semuroora auya mumba. Morayira mwana mukomana zvaanofanira kuita nezvinoitwa mutsika. Saamai vanorayira mwana wavo mukomana. Shandiro auya mumba menyu semuroora haanei neupenyu hwakararamwa naamai vake, haanei nazvezvo. Kana imimi maona kuti nechigumbu chenyu kamutsvaka sawira wako kuyananisai. Tarirai zvandasangana nazvo izvo. Mumashure tine dambudziko rakadai. Pakuda kuti tichiyananiswa apa namai vashandire kuti tigone kugarisana. Muchizviita vana vasinei nazvo, vana vasingazivi. Saka kana makuzvitaura kuti vana zivai, muri kuudza vana chiya. Muri kuudza vana chiya. Pamusoro emurehwa. Shona chinoti nyonga hura yezvirume. Handiti? Wongu. Zvinorevei izvozvo? Pamusoro emurehwa. Kana uri munhu mukuru kana uri mubereki, pane paunoona kuti apa nyaya yandikurira. Ndandine dambudziko rangu randandinaro apa asi ndatangirwa. Mwana auya kumberi, ipo tanga tine dambudziko riri kumashure. Zvoreva kuti iwe semunhu mukuru rako dambudziko wotokanganwa, wotarisa zvemwana. Handizvo? Ndokuti nyonga hura yezvirume. Saka kana wakuti rangu dambudziko mwana ritarise kuti rizokuudza zvokuita. Aiwa, kasi munhu kuva munhu mukuru kwacho kwakushaya basa. Munhu mukuru basa rake nderekudzidzisa nekugamuchidza tsika. Kana muchigamuchidza tsika, hamutarise kuti nekuti inini ndakazombonzai pakati tsika dzakabva dzachinjwa. Tsika hadzichinje nekuti imimi maitirwei. Renyu basa nderekuva amai, kurayira vana, kuvadzidzisa gwara reupenyu. Unenge uchiti nebhitanisi yawo unenge uinayo mukati memwoyo unenge uchiti uri kugone wochitadza. Imimi bhitanisi yenyu imimi kana yakurwadzai munosumuka mouya nayo kuna mama. Ndo vanorapa bhitanisi yenyu imimi uye haarape bhitanisi yenyu. Uyu mukada kushandisa kurapa bhitanisi yenyuka muri kuparisa mwana ngozi. Ari kuita ngozi. Muri kuparisa mwana ngozi. Chigumbu chenyu muchitakura munochitidzipa mwana. Achavei muupenyu kana amai maisa mapfekedza chigumbu chenyu paari. Kwaanoenda kwese irima, hapana chinofamba. Komborerai vana muvavhurire vaite upenyu hwavo. Kana mine zvigumbu zvenyuka zvitori nani kusumuka neusiku, kana ndichiti neusiku kuti tikaverevere pasina ari kukuonai. Mambo muona zvinhu zvakadai izvi. Pane nhau yakadai. Ndiri kuedza kuti ndiite saamai kuti zvinhu izvi ndisazviburitse izvi. Asi ndine dambudziko rangu rakadai. Mambo tiedzanisewo muchinyararire. Andi ndozvoita vanhu vakuru. Irenyu dambudziko riri kumashure roitwa namambo muchinyararire. Iri revana munhukiri mukwira henyu durika. Mokurudzira muroora. Mukurudzira mwana, chengeta mwana wako. Harisi ropa rake here? Iropa rake? Kana tiri vakuru tiri kuumba mhuri. Tiri kugamuchidza vana tsika, tiri kugamuchidza vana hunhu.
matambudziko ari munyika tisu tinoaganhura kana kuapembedza kuti aramba achienderera mberi. Nhasi uno mukamuudza zvamamuudza izvo mamudzidzisa chii? Anokuunzirai vasikana vashanu vagumi, mungosara mune vazukuru 50 pamba ipapo, achivasiya futi zvamakaduudza zvezvo ndo zvandakuita. Akakuudza kuti utizire muna November ndiani iwo? Mupindura mubvunzo wangu, ndakakuudza kuti utizire muna November ndiani? Ndidai vapi teta vakaudza kuti mwedzi wagara ndo vanga vamambo. Koma atadza kungobirira December asvike. Zvimwe zvayo tinoita tunoziva kuteedzera mutemo kunenge kwakangodaro. Aiwa, pindura zvandakubvunzai zvaukutsotsi wapamnino izvoya papa. No. Ngatishandisei uchenjeri hwokuziva kuti kana zvichirambidzwa zvinorambidzirwei. Handiti? Kwete kuda kushandisa kuti hanzi pamnino wangu vane hutsotsi, ndosaka ndakaita izvozvo. Aiwa, twedza takabvunza takanzi zvakuita kuti aende. Seni semunhu aigara nemwana ndaitotyawo. Ndofunga ndakaenda extra mile yekuisa mameseji ekutsanangura kuti chakati nechakati ngachiregere kuitwa kubva musi wakati kusvika musi wakati. Ndikazoisa date rekutoti masununguro achiitai henyu. Ndakaisa mameseji iwayo ndikaatenderedza. Ndikapedzera ndakutobvunzwa nevanhu ko chakati chinoitirwei. Ndakatoisa message yakacirculate ikatotenderera ikatoenda kune vamwe vasiri vemudunhu rachinambora. Asi ndiri vemudunhu racho makatotanga kuti nekuda kwokuti bamnino ane musikanzwa regai tiite kuti atizive. Zivai kuti sei zvichirambidzwa zvinoitirwei. Handiti ndiri kubva panapa kutsura vamukurungai venyaya kuti nyoka huru haizvirume. Kana makakanganisirwa zvinengei ngapave nemuganhu vakakukanganisirai kumashure upenyu kumberi. Zvekumberi mogadzisa zvega, izvokumashure mogadzisa zvega. Ngatirege kupota tichisanganisa nyaya muupenyu. Kana tichida chinhu ngatizive kuti chinoitirwei. Shantiro akatizira mumwedzi waNovemba. Iwewe nemhuri yako munoudza mombe yangu. Handambokubvunzai. Pane shona inonzi kuita sei? Togona kushandisa izwi rakareruka rekuti ndo kunonzi kupisira kwamunenge maita ikoko. Saka imi mapisira matizisa mwana wenyu muna November, mambo ndongokugamuchirai ndokusiyai henyu. Ndotokugamuchirai ndokusiyai. Pane zvandisikuda hangu kutoti nditaure nezvezvozvo zvemuna November izvozvo. Ndine chikonzero chandisiri kuzvitaurira. But pane zvihombe zvokuti munotanga kutoona mega kana muchifunga kuti zvatakaita zviye izvi mhinduro yacho iyo. Mozozvibvunza kuti sei zvadaro zvinogadziswa nenzira dzipi? Tikuramba tichitsura vanhu muchishawa-shawa. Imiwe zviri kumboitika muri kuzviona here izvi? Marwe zviro changa ndakafonerwa ndezvemunhu akazvisungirira. Ndataurazve. Nyaya idzi musadzigarire pasi muchiramba makanyarara. Simukai muye kuna mambo tidambure nyaya idzi. Mwedzi wapera uyoyo tine munhu avo wechipiri afira padziva rimwe chete wemhuri imwe chete. Imi musarambe makagarira nyaya dzakadai. Simukai muye nenyaya idzi tigare pasi tidzikurukure tiganhure nyaya idzi. Hamudi. Nhasi tataura nyaya yekutizira muna November. Vanhu vozi pakakanganiswa mukuru wari. Imi. Hapana kuti atingazivi, hapana munhu asingazivi. Kubva pawakatizira chii chakaitwa iwe?
Pane musikana waashton wavaituma kuti afonera ashton everyday amene achinzi dzoka kumba aitumwa nani namama. Ndati pawakatizira Ashton akaitei chiri maringe nekuroora pawakatizira Ashton akaitei yakauya tsvakirai kuno yau mushure metsvakirai kuno chii chakazoitika vatanga zvese Ashton musikana wako uri kumuda Shama. Musikana ndichadima. Musikana uchadi? Watanga usamuda rini? Tudaire kamwana, patokatanga usamuda rini? Zvakaitika ndezvekuti mambo ndimuna pakadzokera kumba pakaturwa kunzaenda uzi ndazongodzwa nchizoti muna iye ana madombo nduze ndenda kumba ndazongodzwa bazunguza kuti muna aenda waitaura naye fungai Shuma, ndatokatanga usamuda rini? Pakaenda kumba. Pakaenda kumba? Pakaturwa kuturwa kuenda kumba kudzokera. Dzokera kumba kupi? Kwavo. Achitorwa kubva kupi? Damafosa. Chakaita kuti azobva kudamafosa adzokera kumba kwavo chanzizi? Engeri nyaya rent. Yaiva wabviswa nani? Nini? Wakanga waibvisa? Ndazanda bhadhara. Wanga usati wabhadhara? Saka aifanira kugara payo. Iwo rendo usina kubhadhara. Zvoreva kuti ashandi vanga asina pogara. Aifanira kuita sei? Aifanira kuita sei? Haana pogara akashandira. Hama dzake dzaifanira kumutarisa kugara mudenga seshiri here kana kuti aifanira kudii? Chishona chine tsumo inoti kusatenda uroi. Hama dzashandewo dzaona kuti mwana haasina pekugara ndobva vati mwana dzoka hako kumba. Tsika dzedu dzinoti kana mwana achinge atizira saizvozvo vanoti enda unoita zvako ikoko upedze upenyu hwako nevarume vako kana vachikuuraya ngavakuuraya ikoko rozotangira ipapo. Asi ava havana kutarisa izvozvo, havana kuomarara mwoyo. Vakati regai titore mwana adzoke pamba nyangwe paine mhosva yakaparwa nekuti vakakoshesa upenyu hwashantiwo. Dai iwewe uri kutotenda kuti mavana tezvara makaita basa makatora mwana mukapa mudzimai wangu pekugara mushure meunge ndarega kumubhadharira renti. Usaka ndati kusatenda uroi. Iwewe pane kuti utende wakuti nechikonzero chekuti Shantiwa akatorwa handichamuda. Kana uine mwoyo usingagoni kutenda shona inoti uri muroi. Kana shona yakuti uri muroi chizivai kuti zvinorevei ende muupenyu hwako unotarisira kusangana nezvakadii. Kana waitirwa chakanaka dzidza kutenda kuti ndaitirwawo chakanaka ndarerutsirwa mutoro. Shantiwa akadzoswa kumba kwavo kwete nekuti aidiwa kumba kwavo. Akadzoswa kumba kwavo nekuti iwewe murume wako wanga warega kumubhadharira renti. Zvoreva kuti iwewe murume wake waifanira kutouya uchitenda kuti makaita basa makandichengetera mhuri yangu mushure meunge zvandiomera. Chimbondichengeterai mhuri kana kuti maita basa makandichengetera chindipai mhuri yangu. But kutoshamisika kwacho ndikokuti mushure mekuchengeterwa mhuri wakuti mukadzi anchara nekuti makamutora. Zvinoshamisa. Saka paona kuti mukadzi uchada wakaite wakamuudza here kuti anichakuda? Andina. Saka wanga uchiti zvichafanira kuzoita sei? Mambo inini zvandaida kuita ndaida kutouya kumba
tigare pasi nyaya tingatsotaura nyaya yachona tozvifambisa sei, but kuti ndiende kushawasha tazvokwadi ndaanisi tikwaza ndiende kushawasha nemarumors anga achingotaurawo ndishawasha kwatomirirwa chichi zvaita zvakanaka tauya kumba tagara pasi takutaura ngatichitaura tinzwa vongoenda kuuya kunokumba kuti ngataure ndizvozvo ma taura tinzwa tokochida kuuya kumba ndokumba kwacho simingotaura vese varipo taura kunokwa kuna marumors zvakaita unotaura kumba chizvitaura ta imba yacho ndiyerini ende makwana ziso amai varuti achingova ziso umwana undai kurunza amai havapo tikutaura nemukomana nemusikana wake nyaya igonotobuda nepamwe amai mukuti mumira iwe mumira shamwari yangu handiti amai mukuita muchirova ziso umwana so ngazvidairire amunhu baba wake waro vakandavapfi kuti vakashayika nezuro vakabuda makuseni havasi kuoneka vakabuda makuseni kusvika nanhasi havasi kuzikanaa hatizivi nekuda kwenhau iyoyi okay mbobudai panze zvisho wapi wagare pabheji padhuza maisha yakudai chikomana taura tinzwa vambotwa chikwadi kugara nemukadzi anchakwanisa nechikonzero chei chikonzero chekutanga ndechekuti zvino zitobatana sasa titobatana sinzi yese kura kumari chakuya saka wasiya mukadzi chatanga kubatana shateo ndiye aita kuti zvisabatane ndiye ane mhosva asiri ane mhosva saka shateo ane mhosva yei apa pakusabatana kwemari yako iwewe kwekuti wati iwewo mari yako yatadza kubatana obva kuti shateo handichamuda apa chatadza kubatana imari haasi shateo kana kwamusiya achada kuchengetwa achada kudya mwana achada kuchengetwa chiti hapana chavasiya mukomana shoshoona inoti ukaita chakanaka wapfupira mangwana ndizvozvo ukaita chakaipa wazviitira usafunga kuti kurwadziwa kwashandiwo kunokupa makomborero muupenyu hapana chakunokupa pfungwa dzamunofunga muchifungidzira kuti zviri nyore kungoti handichakuda hazvisi nyore kudaro hazvisi nyore kudaro kwamuri zviri nyore chaizvo ndakuda handichakuda ndakuda handichakuda motopembera muchiti ndi x wangu uyo ndi x wangu uyo but kwauri kuenda ndekupi ndati ukaita chakanaka wapfupira mangwana ukaita chakanaka wazvitsvagirawo chakanaka kana waita chakaipa wazvitsvagirawo chakaipa wodii naye Shantiwe wata uchamuda kugarisana mambo asiyeti ma zvakanaka saka unomuroora rini Shantiwe vasikana vanenge varambwa udaiva vana vamamba ine mamba anoti vana vangu vese hapana asingaroorwi anenge angomupa mwana ino wangu anomuroora iye unobvisira dzese kusvikira pane yekupedzisira zvezve zvamunoudzana muchiti hanzi roora hakupere ini kwangu kunopera ndokuda kwese kusvika pane sendera kupedzisira kuda rese vanenge vamitiswa so vana vamama vangu ndoda kuti varoorwe ndina vana vanosiyiwa vari vanhu vasingaroorwi kuzani yachichema kwandiri baba ndakangodzoswa nemukomana ndibva ndadzoswa kumba ndibva mangonitarisa
zvine handikwanisi kutarisa wangu ndoda kuti aroora. Unondiroorerawo rini? Wakuroorera mambo? Vasiri vanoti zvoravako. Mambo ndo vaati zvoravako. Ine mambo vane makaro manje. Uri kushata kwacho. Kana vatondiroora vanoda rese. Ende havana kuti hanzi hakuti handina kana chii. Norida roora rangu. Wozi mwana ndewangu. Ngafambe ndapedza ipapa handichinja hangu ndikunyepera ndati wangu kana wamubata unomuroora. Shanteyo mwana wamama kana wamubata unomuroora. Wapedza kumuroora kana unoda kumupa guku romupenyu. Shanteyo wacho kuzvinzwa munomu hanzi handisi kukuda nemurume nekuti vanhu vanoti hanzi murume ati handisi kukuda wodzoka wakunobhabhadzirwa kumakwedzi uzvibate. Kana munhu achikuda ngaakuratidze kuti anokuda, kana munhu asingakude ngaakuratidze kuti haakude, haana shungu newe. Munhu ana achikuda ngaataure pajekerere kuti mudzimai ndewangu ndomuda, mwana ndewangu ndomuda, ndinoshingirira kutsvaga kuti tirarame tione chinotiponesa. Handiti upenyu kushingirira. Upenyu mara hido nemudenga unge mashizha arohwa nechana. Upenyu tinotoshinga kuti zvinhu zviite. Ukati hanzi nokuti upenyu hwaoma saka ndichada mukadzi, uchadii? Uda kugara uri chimborumeni makore ako mashomanana iwayo. Mune vamwe vashanu vauri kumhanya navo, uchamhara zvako. Uchamhara. Mune muchidiwa makasunga tumatai, mune muchidiwa chaizvo. Vanhu zvinokugadzika mudhishi izvozvo. Takabva neko tiri varume katoziva. Tsvaga endisi zvinodiwa chaizvo. But ukangorasika gwara reupenyu iwewe ndounorira. Tinawo hobho varume. Tati tudze tizwe unoroora rini? Enatombononge handigare dare rinotora 10 minutes kurodza mwana. 10 minutes nendapedza kumurodza. Ndakutonda mari yangu gogoda. Kana ropa date kuti ndoida rini mari yacho. Nenhamo dzavo zvokuti handina mari handizvioni. Chandiri kuona mwana wangu akamitiswa, wandoda kuti aroora. Tobva taperera ipapo. Semuchiti pakuramba mukadzi unoramba ipapo kana takutaura zvekuroora uda kutireya tikuda anhu. Pakuroora apa ndaimboda nguva mbichana maybe kana September kutasa mari dzabatana zoti ndirore bhadhari mari nekuti izvezvi ndine loan andinayo inopera muna August saka zvinoita kuti batane maSeptember nezoita chishona chinodzoka zvecho zvati rinonyika rinohwarara rinosimudza musoro rawana. Handiti kana une nyaya dzako dzaunogadzirisa kuchengeta mwana mako wakanyarara kana wadzigadzirisa tozodziona zvino iwe waunoti wakangwara kandobva watongoti pano pakatakagara dare kudai Shanteyo handichabuda. Handiti kutogona kwako kudedzera kuti Shanteyo handichabuda ikoko kuratidza kuti wakashinga, uri mukomana, uri mukono. Ine mukono tofanira kubata muone nekuti wangoti mukadzi handichabuda wobva wamuroora. Tikatobvunza varume mazhinji vacho tine zvikwereti kwatakaro inangu ndakapedza handana chikwereti kana senda handigare nezvikwereti zvekuronza nzokuroora uperi ndakapedza dzese ndikatopiwa tichenji ikunonzi maida basa ndanamborora ndadorora nechekuitsvaga but kuitsvaga kwacheko kwandakabva ndaiwana nekuti ndaitsvaga iine chinango chamusingazivi ndechekuti kana mukadzi akanga auya mumbaka ritori rimwe gomborero kana munhu uri mumwe chete neruoko rumwe chete kana rumwe ruoko rukange rwauya mabatana maakuita sei maakubatsirana kutakura mutoro. Zvino vana vanhasi avakava anenge achiti uko kuna meno uko kuna nhingi uko kuna nhingi uko kuna nhingi kana chikomborero chacho chinouya chichigara papapa kana wagara pasi iwewe ukava nemukadzika mapadza maviri mumunda handiti ndima inokasika kufamba. Nyangwe kwaunoendawo chinoshanda zvinokasika kufamba
nyangwe mari yacho yamunochema kuti haisi kubatika inobatika nekuti unenge wane mubatsiri anokukurudzirawo mukuronga nemukubatsira kuti zvinhu zvifambe. Zvino kwese kwamunofamba ukati kugweru ukati kubulawayo ukati kushurugwi kwese kwakune vasikana vari runyeperwa chete. Ndipei kunoti kuperora zvipero ndatira nditori hangu 10 minutes tezvara pamusoro ndina kuchajira irora kwacho nyano haadipo yawaida kuzvichajira wega. Ana mai waro amai wemusikana iwadedzeyo takafamba inu zera rakwei nyora pasi zvinatoda zvitu abhasa ina pepa racho Elizabeth mama mwana wako ateerera zvapamwoyo pako ande mwana wako handichandewo handichamu handina kuti ateerere ine handina kuvati ramba naye ndakatiende munogarisana sodaona kwamunoita ikoko. Asi mashoko enyu ekuzvitaura mwana achinzwa iwayo tasai kwaati mwana wenyu abva ati mukadzi handichada nekuti ari kutya kuti zvino ndikadai ndatadzira amai ndikadai zvinondomira ari kutsva haachaziva pokumira mwana ndiye haabenzi mundozokuti makorokoto kana zvagumira pana Shandiro muchaunzirwa mumwe kuti muunzirwa mumwe ndokuti muzobvuma kuti mashoko enyu aya tarirai kwaazvo aakusvitsai. Zvimwe zvezvo zvidiki zvamunochaja pakuroora zvezvo vana tezvaro kwacho nyana unipa $700 undisa $700 tumwe tudiki handisutupa mazita anongonipa $700 imi ndimunozotupa mazita wonipa damage 2500 kana mumbedza mushanu sedamage tapedza obva wanipa mapfukudza dumbu anoenda kuna naamai 1200 wonipa rusambo $5000 endizvo zvakandowata usuda unochadyiwagana nati zvorauko zvipfeko zvababa unipa $400 zvamai unipa $350 mombe 4 dzinotsika 1 yehomai nemombe 3 dzemari imwe chete $300 rora undorida rese rakakwana. Taura tidzi ndatirusambo mari taura ndatanga ndati zvibinge $700 damage $2500 mapfukudza dumbu $1200 rusambo $5000 zvipfeko zvababa $400 zvipfeko zvamai $350 mombe 4 dzinotsika 1 yehomai ne3 dzemari imwe chete $300. So 1 September ichi 1 September Tuesday. Tuesday. Saturday. Saturday 5 September ndoda zvinhu zvangu. Handowatoda urora muna September. Ndomava kuti mandataura. September unipa zvinhu zvangu. Gadzira pepa rangu asaini. Ndangangonakidzwa nokutora vana vevanhu tichivatambisa tichivaita zvikoro kudai so. Mwana wako unochengeta sei? Muchengeta zvakakwana agare zvakanaka ndogara akasunga taiwo sose zvita baba sutu yari tai yake like father like son handizvo unoona kufambirana ini baba ndopfeka tai mwana akapfeka mamvemve zvikoita ndoti ndikushandire mwana wako anofanira kunge ari replika yangu akafamba panze apoonekwa kunzi uyu mwana wamambo uyu baba vake vanosunga tai zvinoenderana ndizvozvo tipetinzwi kuchengeta sei mwana wako kuti agara akasungawo tai seweso ari kuna amai vake ikoko vachimusungawo tai mwanangu baba wako anogara vakasunga tai mbokusungawo tai mwanangu womusungawo tai woswera akasunga tai mziwo
yaunenge watenga iwewe sababa vacho vari responsible vakabereka. Padai Ashton watoita pfungwa dzokuti mambo ndokumbira undorore mukadzi wangu. Kumbira ndaiti sei? Ati haasi kuda mukadzi. Haasi kuda mukadzi. Iwo ndati uzvibate. Ati haasi kukuda. Chaari kuita anoroora ochengeta mwana wake. Ndochake chaari kuita ichocho. Ndochaandiudza panapa. Munogadzira mambo yangu here. Ndakanimubatsira munhu mazira andinoita vanhu vanowirira anditi ndechokwadi mambo even naate zvakanaka apa iye Ashton anowirira homu pane zvinenge zvichiitawo zvokuti ari kunyara kutaura kana kuita sei asi vanhu vanowirirana musikana anomudaini vachaenda kuseri zvamamuchiramba zvezvo ndozvaanonoita voenda nekuseri chana anchikumbira ndechekuti muti agone kuona mwana asatye asati awana mwana kubva azvarwa chinova chinhu chisirinoita zvakanaka kana ambuya vacho hamusati mawana mwana imani munoda kuti mhuri dzibatane sezvotaurwa namambo zviya kana pane dzimwe nyaya mozotaura asi apa chabatanidza mhuri mwana vana vaona mwana vabereki mimi moona mwana upenyu uchifambira mune zvakanaka takarongose kudaro tichiti hatingaende kunoona mwana usina uchi satakatata tikaonawo pashoma patetawana toenda sezvo shoko rakauya toenda kunoona ungangoenda kunoona mwana uchifamba left and right. Ndakaenda ndi kunomuona ndichifamba left and right ndangala chandinacho ndikasvika ndikatotambirwa ndakaenda ndikanomuona mwana endesa kuti muone baba vemwana asikuitaura nemukadzi wavo. Hapana kana chinonetsa chivanhu chakareruka chaizvo mwazvinzwa chivanhu chinototi kana mabuda unotara muroora munotsvaga huku yenyu yechibhoyi handi tswanda yenyu yezviyo handiti hapana inodhura tikuti zviyo zvamakarima imi mumunda menyu nehuku yamunotora mudanga menyu yamuinayo pamusha handiti musimuka muenda kunotara muroora mouya zvatopera chii chimwe chamunondita hapana kuna mambo hapana kana chamunondudza kuti ndandisina nekuti zvinhu izvozvo ndo zvakakosha izvozvo pakunotara muroora tswanda yenyu yezviyo yamunokumbira futi wamunokumbira akakunyima yetswanda yeziyo ndiyana huku chaiyo mukaikumbira munoratidza kuipiwa huku mupiwa huku kamuenda unotara muroora maita chiwanhu maita shona masunganidza imba yevanhu maita penyu ende nevo vacho vari kuenda vanobva vaziva kuti zvishuwaka amwene vashandiwo vaita chido mari havana asi vauya nehuku huku iyoyo inoreva upenyu hwese zviyo izvozvo zvinoreva upenyu hwese ndofunga munozviziva imi kuti tikaisa dura rezviyo pano tinogona kugara 10 years hazvipfukutwi handiti saka hatatoita dura risingapfukutwa saka chamunondiudza kuti ndandisina mari kana tanga tichigadzirira maigadzirirei chagozvo kuenda wakabata ndatitswanda yezviyo nehuku yaminayo pamba penyu zvamuda kubata zvimwe zvipi zvamuda kubata aiwa mutedzere dani vanondipa mombe yangu yekundiri paya November rina ava ndiye padhuze aingoda kuenda kure mhosva yake ngaanomira ega vanofana kutokumbira kuti anditona chitochengeta mwana sei iko zvinonoto wataura pamberi pamambo wataura pamberi paatezvara wataura pamberi pedare handitika takutotyira kuti uchatsvitira mwana wada kuabvisa mwana ndosaka mambo vakuti iwe uzochenjera iwe handiti kana munhu akuramba pajekerere usazotsveturwa muri tu wazorika chinoitika unoshaka kudzokera akuramba pamberi papapa wako akuramba pamberi pedara akuramba pamberi pavanhu vese kana akubuda handi unoudza mambo wakundida uzongwarira izvozvo zvanzodzi yangu ndozvaunoita izvo kana vatiri kundida handi unoudza mambo wakundida kana mambo wasipa handidi vanhu vese vakaunganidza uchitaura kuti handide vaishandu unozoda kuita sei
ndabvunza nyaya yekuchengetwa kwemwana ndoyandakamirira panapa, zvimwe zvese ndatopedza. Ndataura nyaya yekuchengetwa kwemwana, takamirira kwauiweyo kuti uchapa mari Shanteo every month yekuchengeta. Roranzira nati zvara harinei nemwana wako iye andikutaura ndeye mwana wako iweyo. Ane mfumo wakaenda kubatsirawo pamusoro ededa uyu munin'ina wangu wakaroora munin'ina womukadzi wangu ndindaitogara namai nyina kana pasina kutambirwa akadzoka kumba kwangu ndikagara nemunin'ina wangu chamwari pane chavo kuramba here from A to Z haana chaakamboramba kana kuti chinyaya dzaakataura ndaidziziva ndakambodzinzwa but inini munhu wangu ndinowirira ndiri kushama ari kutaura pamberi pedirector handisi kudambudzika kana pacho paakazodisappear kana utaura chokwadi ngaataura taitoedza kutofona acommunicate neswakoma wake uchafana kwakuenda nyaya yakufu uchazokugona here munin'ina but hadairi foni ndochava kundomubatsira sei asi anenge achiti hana foni status uri kuona achisa status tinobatsirana sei because ndakatenge ndakatofara ndaane munin'ina wokutuma but communication yake kana uchigone kumutipira kuti panapa nyaya yadhaka foni hadairi musi watakaperekedza tsanava vakafona hamene hana kudaira foni saka zvaakutaura munhu ndakutoshamisika kuti azoramba rini maimi vaakabva akuti apa mindoza zvese taiwira nemunhu wedu notomutsvagira pekugara imbondichengeterai akauya akatora mudzimai wake kumba kwangu vakaenda mushimushi saka ndichaziva upenyu hwedu vanhu vatema haunetse kurarama mazinzwa ndikatouya kumba kwenyu ichida kurima kuti shavashako ndikakukumbirai mombe munyime tokunokedzera dhunduru rangu iri hama we ndoda kurima dhunduru iri ndipewo mombe ndirime munondipai handina mbeu ndoda kudyara ndipewo ndidyare munondipai handizvo upenyu uri kutofambazvo moho matoziva kuti tine mumwe wedu panapa tiri kubatsira tobatsira sizini yekutanga mondibatsira sizini yechipiri mondibatsira yechitatu ndaakumirawo nemakombo maviri handiti ndakutobatsirawo zvinhu zvatotabatsirana upenyu ndo tsika dzedu ndo mararamiro edu iwayayo ndataura nyaya yekutara muroora pano ndikataura nyaya very simple hapana kana chakamboma ipapa hapana kana chakamboma kutobata mudonzvo wenyu chaiko sahwira ndiperekedze muperekedzwa moenda musvika mufara kamufara zvezvenyu zvamakaitira kumashure ubenzi hwenyu hatine nawo hatitarisa ubenzi hwenyu kana tatarisana nevana ndakamirira nyaya yekurerwa kuchengetwa kwemwana wako nemwana unomudyiro hako nguva asi chinhwani chocho ndo chega chasara pano uyu ndatikana wakumuda uyu iye ndiye anouya kuna mambo kuti wo watova kumuda tounganza vanhu vese apa towirirana ezvinozvo wati hausi kumuda toda mari inobviswa every month ichienda kuchengeta mwana wako chako ipapo mwana kwaaswera kwaadya haunei nako Shanteo haunei naye chako mwana Shanteo ndiye anobatwa namambo kuti chengeta mwana uyu zvinotarisirwa nemutemo ndiye anobata asi zvokuti azodye azomirana naunei nazvo chako iwo mwana wako ndiye anomanikidza Shanteo kuti mwana uyu ngaapfeke zvinodziya muchando munhu mwana ngaadye zvinoenderana nemari yerubva kunavo wake izvo zvotoza anomanikidza Shanteo izvozvo asi iwo mari yacho inobva kwauri tipe tinzwa Shanteo, $100 zinokwanira here kuchengeta mwana Zinayo vabvuma akunzwira tsitsi akati inokwana sena ndiri namudairamo hatingamutongeri right mombe yekutizira muna November muna mudzi wa mbudzi inofana kuuya musi wa 4 July 2026 mwedzi unouya mombe dzanzi amai 11 dzamuri kuuya nadzo musi wa 25
musa 25 July 23 yenyu mini neyavo ine musa 25 July ayo makava madzimombe dzenyu dzekuti hamusi kuziva zvamusika mune mombe amuri kubvisa 25 July 2026 tokumbira uregerero ipapo tokumbira mukuru araruregerero kushatirwa Mari? Munozoona vedara nokudzai mari yacho kana mada kunzai mari takurarutsirai munobvisa mbudzi mbiri zvakanaka yamusaina ndinokumbira kubvunza mukuru wacho mbudzi kana iri mari inenge iri mari $60 zvakanaka Só 3 copies a gente não fez aí. Sandra, dona Zé, faz aí tudo que tinha que dar maneiro no erro. Tanga June. Tanga July. Tanga July. Izvezvi muna June mutone peki mari yangu mama isitatonga toshanda izvezvi muna June. Unoshanda upiwo? Ndiri student pamanyama. Vafanda. Ingadhimu nacho chikoro chacho wani. Chishandisei chikoro chacho zvine musoro. Fanda zvokuti hazvikukanganisire basi. Yeah. Ita zvinhu zvinosavhiringizike chikoro. Wakadzira ndisi $100. Shamsa acknowledgement form randakanikina. Asina makono. Ndedzira makombi. Ayo, fungai. Makombi turosti. Fica mano, muito grande yangu hivi.
Enda pasi. Pasi. Imbere ya $100 sikojanyora abandofila vonyora zita rako accused na ID number yako Vamos viver o action. Amakopi zanokwana. Up last lane. And ngura asunira already. Sorry. Ni utindu tanga battery. What did July date? Uma copisão. Quantas já copiar o pão como na copiar? Como não gasta né bebê? Bom, Judy traz lá em Oroeira. Judy. Ah, nós saímos aqui, vamos. Vou pegar uma copizinha. Mbeu. Mas não sei não,